ndakati kumukwasha imimi nyaya dzenyu dzandidya onai dzamuri kuita azviite zvamuta sei zvamuri kuita endai kuminyai wenyu mameseji ari mandevasendera mufoni endai kuminyai wenyu muene munyai wenyu tizotonga nyaya mukwasha uyo mukamutonga nhasi anditi toti nhasi vataurirana nyaya anditi mangwana yowe anotuka tamuripisa kuda kundobva auya ndobva ndatuma uyu kutienda kwasisi vako andidya unotsanangura zvinonetse ndova ndinoti vaende newe vakudzorere kupi kumba kwako ndo pakanzi vabuda munamhatu vava vari 3 vana vangu anditi ndobva ndasendera mukwasha ndakaita mufonera anodera foni ndovazondifonera ndobva ndamudza nyaya ndokumbirawo mejo vaifana kuuya kumba nhasi asi ndokumbirawo vaperekedze chii munin'ina wavo pane munamato ida kuitwa asi kana vakakurumbidza vanoita sei vanouya asi vakanonoka vanoya mangwana mukwasha akati ewe mai ati ewe mai ini ndinoenda kubasa ndochera motoro ndabva kubasa kuye ndasvika pamba mukwasha achisvika akadhakwa zvokudhakwa zvii makadii makadati kwemadiwa mama ndandauya ndati ndizoonawo chii ndizoonawo mhuri ndikati mhuri chii iripo zvanziwo mejo vari kupi ndikati amejo vari kwasisi vavo kungodaro mukwasha ndobva asimuka ndobva aenda pane uyu mwana wangu wokurwara svikanzi iwewe imbwewe ndiwe kumutesogera zvakanaka nemukadzi wangu akakuroya gumbo iri akagona dei akatokuuraya ndipe mukadzi wangu ndobva ndati baba jo amudze mai nini kuti mavakupei chii mukadzi wenyu mukadzi munoudza inini kuti mai ndipei chii ndipe mukadzi wangu noti ndini ndakabereka chii mudzimai wenyu sipanzi futseki stupid zvese uri dushu mai ava munyama wavakaita ndarinza kuti muchaona sevatongi mai ava havana baba mumba saka mukwasha akapinda musho wakadaro anenge ari bhuli handiti mapawa angatotonga musha iwoyo ndonyaya iri apapa handiti mapawa hapana respect mungabirisane nambuya venyu mukanya muchituka mbuya makazviona chirudzii zvinhu zvakadaro makazviona kupi kuchivanhu chedu asi makuna erewa saka mukaona nyaya ine makuna mberi munofanirwa kutsvaga kuti what is the cause of that problem monyatsoona kuti pane nhau yemunhu uri kutora mwana wemunhu kupinda naye pabonde uchiita vana naye asi usingarespect kuti mwana akabva pana ndo pane nyaya iri panapa mpe gupuro izvo tichiona mpe gupuro tiri muno gupuro tachamuda inonzi token of divorce ndo chinonzi kurambana ichocho mutiitire chivanhu ipapo mutirare mabambo hamuna kutanga kuita nhasi bunzai munhu mutuku muitonge matangira ipapo iye hana hama here shumba zvanzi kuvesera sisa amai kuna amai vari kuno mai vacho vanobereka shumba ndo vari kuramba kuti vanzokuti avari kutaura kudii varipo mamu baba tauresa process iwe shumba zvanzi kuvesera vavo yaramba mudzimai wangu akaenda kurwere taurisa vanhu vazvo mudzimai akaenda kurwere tichiwirana zvakanaka ndikamupa mari kuti apaita urwere munin'ina wake ndiye anga kampa mari akatoenda pai aenda pai urwere ndakunzwa kuti udiki wakaunokura urwere vakatosvika pakuadmit kuchipatara vakagara 4 months
4 months urwere. Saka tikati pa 2 months before kutsatsa kwana izvi ndakazonosvikaoneka reza uchi kwendi yangu ndiona kudzimai wangu kumboko kamwe ndisendo ndeke dzimwe dzingokora uchiutsvera kumba makawanda kumba kwenyu ndinopana kuzvijana zvokuti waenda kujuti unoona murwere ndiuya utsvera kumba handiti iye kubva nditi inini kumba medu takazvara kuti vatatu kudaro ini handikwachisiya mwana wamai vangu hapana munhu angakwanisa kubata ropa remwana wamai vangu ari mutombo ini ndinokwanisa kubata ropa ramai vangu kana zvakadaro iwo uchiti panokoda ndiya kumba ini handingasiya mwana wangu achifa inini mwana wamai vangu akafa tashoti kumba kwedu ine kwenyu mune makakwana kana zvakadaro mereji yacho ngaipera zvadaro pa ndikati alright kana mukaise kudaro but iwonaika makawanda mukana kudi kuta pavhiziti kana vhiziti ya4 pakadoma panoitwa nezvapa vhiziti ya4 mapedza muya kumbomutsvera kumba musiya muti wachira wose Ufanire kupi? ndogara kugogo Iwo wachigara kupi? madzimai Wairwarira munhu airwara pakadoma 4 months pamupedhora tsvimbo kana kuuya kuzosusa kana kadzi wemunhu vangu vaitora hembe dzavo chete vachiti urwere hwakura saka kana kuti vatoenda kuno mumwe murume inini zvangu mandazivi ambuya zvitaura nemurume wenyu chizvere Pamusoro wedanda. Pindurai hofu kwaidopindura. Kwete. hazvisi tsanangurai Pamusoro wedanda. taurisai kuti pamberi pedu apa tinzwe Munhu wese anofanira kunzwa nyaya iyi. Alright. Pamusoro wedanda. Zvirikutaurwa nemurume wangu ndiri kupokana nazvo. Nekuti pandakaenda kuurwere hwangu taiwirirana munin'ina wangu haana kuita 4 months ari kuchipatara. Akagara 2 months ne2 weeks ari muchipatara. Pa 2 months ne2 weeks idzi ndakagara ukadoma 1 week. Ndagara ukadoma 1 week. Ndokubva ndati haregai ndimboenda kumba ndobva ndadzoka kunochekutu. Ndadzoka kunochekutu ndokubva ndatosvika ndikamuudza ndikati uku kune urwere usinoita sei usina kumira zvakanaka nekuti pafoni takanga takutokandidzana mashoko asiriwo. Ndobva ndati saka painda nguva yakuzongoita sei kuzongokuona asi mangwana ndiri kudzokera kuvhiziti mabuseni zvikanzi alright manheru iwayo tiri mumba ndofunga ndakageza ndikava ndakwira pambedha ndokubva ndarara ivo ndobva vakwirawo pambedha ndokubva varara ndobva vandidzinga pambedha ndobva vati burukai rarai pasi nekuti kwamanga muri ukadoma muda kuti zadza edzi dzenyu dzamamuchitora ukadoma. Tikati munogoti kukuzadzai edzi dzenyu dzanachitora ukadoma pakuti kudii hamusikuona here situation yandakatarisana nayo. Iwo ndiwo umwe wangu wandotarisira kuti unokwanisawo kundikamufota ndiri panguva yakaoma asi ndiwo wakutondiwedzera souti pachironda. Vandaudza ndikati inini kana ariwo maitiro enyu kana ndikauya kuno kuzokonai muchiita zvinhu zvakadai inini kuno kwandite sei handiuye zviri nani ndigarire kuurwere pane kuti ndine imwe stress ndouya kuno kumondipa futi imwe stress ini ndakugarira kuno ndagara kudaro kadoma vakabva vanditi aiwa handei tesi obva takwira panobva taenda tesi ndofunga mama amwe nevangu ava vanga varipo vanova vari kufamba vanga varipo takapinda ndobva vaona mainini vavo ndobva tabuda panze panga pane hanzvadzi futi hanzvadzi yavo vanovariwo tete ndokubva vatanga kundituka vakatanga kundituka zvikanzi kuno kadoma muri kuita zvechihuri mama ndokubva vati usadaro mwanangu tarisaone situation ina maijob apa tarisaone kuonda kwavaita vari panguva yakaoma vari pakurwadza wadai ungabva wati vari kuita zvechihuri zvikanzi hamumazive mahure mukadoma panga pana mai vangu futi hamumazive mahure mukadoma vakandituka kusvika inini ndakati bajo kana ariwo mafungiro enyu kana muchiti inini ndiri kuita zvechihuri kungondisiya vangu vasingamuone here vachitomuona ndizvo ndizvirwere kundatoenda ndatoprovaida nemari ndati hanzvadzi yenyu payaituka munhu ivo ndo vaindituka imi ndimaituka munhu pamasiso pemurwere wachona wamukuona ndiye akagarirwa nemunhu tabuda panze ndati urwere tabuda muchipatara tiri panze pechipatara tiri kuziva kuti tasiya munhu pamubhedha ari kurwarawo handiti ndo zvakagarira mudzimai wangu kuno
ndiwa muri kutuka kuti muri kuita zvechirwere kuno. Alright, ipapo ndo pandiri kuti changamire nguva yanga yareba tuta nezvetumanza munhu asati auya kumba dzanga sadza kwanenge asati auya kumba urwere uchiri pakati ndamushure munge ndamuudza kuti unopota uchiuya kumba akandiudza mashoko semataurira ndaita akandiudza mashoko aya akanditi aiwa inini nyaya iripo ndekudai so semataurira vaita iyo vari kuti iyo ndakatuka handiti hatisida kuenda pakunotuka ndati iwewe nhasi uya kuno wauya uchii. Ini chandikuda inini ndechekuti mushure munge ndazi ndatuka ndakaripisa kunzi matituka kuti tiri mahure saka mufana kuripa munhu ndikaripa munhu ndikabvisa mari ndabvisa mari zvika ndikabvisa 250 yanga yanzi 900 ndikabvisa 250 kati musidzana tinozoya nawo saka tikumbira mungu akwanisire kuti gambidzao mudzimai wedu handiti mudzimai wangu zvanzi anouya anytime in 2 days time anouya since mine maita ngesemati Juma saka ari kugadzira anouya kumba kubva ipapo nanhasi asati auya azakukwana 9 months asati auya kumba kwangu mudzimai wangu hatizivi kumba izvozvo hembe dzavo dziri kukumba mhosva ndakabvuma alright dzimwe dzenguva ishe wangu ndinomwa doro takataura dzimwe nekusaziva dzimwe nekuziva handiti asi ndakabvuma mhosva ndakazvigamuchira vakanditi ndofana kuripa paruwa 900 ndikanzi hatifani kukomesera semukwasva asi unofana kutanga kubvisa munhu wotora mudzimai wako enda naye kumba zveshuwa mari ndakabvisa ndikavatambidza. Nani pane avaimabwe? Ndina mama wangu. Mama vari pano? Vaibhadharwa vachiripa ndivanani? Zvakanzi vaibhadharwa vachiripa ndivanani? Vakapuwa pfuma ndavapi? Vakapuwa simple question. Vakapuwa pfuma ndavapi? Pakutaurira kuti vachii? Alright, vakapiwa ndimama vachinzi vakuripwa kutukwa kwavakaitwa. Vaitukwa ndiani? Ndimama vaitukwa nemukwasha wavo. Mukwasha aituka ambwe? Maaudio achona atoripo. Hatisvika kuenda ipapo kana akabvuma kuripa. Akaripa here zvaakanzi ngaaripe? Haana kubvisa yese. Haana kubvisa yese. But akabvuma. Akabvuma mhosva yake. Akabvuma. Koimimi chiri kuita kuti murambe muri kumba kwenyu kana murume wenyu muri kumuda chii? Alright, pamusoro yedai. Murume wangu akaripa ndokubva anzi mudzimai wenyu anouya. Saka zvadaro nekuti tatine situation yekuti munin'ina wangu airwara. Akarwara muna March. 9 months ndezvekunyema. Akarwara muna March. Saka ndobva pane kumwe kuchechi kwatanga takaenda saka pane munamato waidiwa kuti tiite semhuri. Saka ndokubva vakumbira mama wakati baba Joe mudzimai wenyu anouya nemusi weSaturday. Pane kuchechi kwatakaenda kwavakanzi vaizoita munamato wavo namainini wavo wegumbo. Zvikanzi alright pamusoro ndingangodzokere zvisho. Ndokubva pakuripa kwaakaita pachiri pakutuka kwaakaita vana mama. Munin'ina wangu akangotanga kungorwara gumbo risinganzwisike kuti chii. Murume wangu ateera kukadoma akauya. Saka takagara mudining inini murume wemunin'ina wangu nehama dzemurume wemunin'ina wangu vanga vauya kuurwere. Tichibvunzana kuti chingave chiri chivanhu here kana kuti zvinoda chipatara. Murume wangu akasimuka akati pamusoro ini ndiri munhu anofanira kutaura chokwadi. Chiri kurwarisa mainini mudzimai wangu uyu akagara apa. Ndiye ari kuroya mainini apa. Kuti vakafa iye asara agare nemurume wamainini. Mudzimai wangu abve kun'anga nekumaprofiti. Inini 1 ndochinhu ndakatanga kundibata icho chokuti ndakazviudza kuti kumba handitesei handidzokera. Abva azouya akaripa kudaro. Aripa kudaro. Mushure mekunge futi magariro ataingoitawo tasingagarisane zvakanaka. Pasina kuti kuenda kuurwere kukadoma ndandagara ndichongozikanwa kuti ndinongouya ndakatsiga bhegi ndakadzingiwa. Ndaigara ndichirohwa. Achindituka senge shoko rekuti ndiri hure iro raigara achinditaura kuti uri hure. Akambondirova pamashopusi pane vanhu akandipfumura hembe. Vanhu vakati usadaro mukadzi wako akati arina basa ihure. Ndokubva kugadzema kwakune chishopu chedu andaitengesa.
pamba pandogara chaipo ndaindikataura kana nababa vemunext door taitorohwa kunzi wahura akaenda kubasa akadzoka anotaura kuti munomba mukunhuhwa chihure munomasara mamuchihura vana vanomutswa vakarara mama wenyu amboenda kupi vakati hapana kwaenda mukuvharidzira chihure chamai venyu tototanga kurohwa kubva kuvana kusvika kuna amai tichirohwa chindanzi ndiri hure pamwe pacho ombofonera mai vangu pamwe usiku yaimutore hure renyu ndaneta naro ndiri ukadoma ipapa akafonesa handisi kuziva iye anoti hanzi ndamai nini mukadzi wabamunini akafonesa achiti zvoni mutsure hure renyu risafone pafoni yemurume wangu kubajo vakaroora ivo ndobva ndavafonera zvikanzi usatondinesa kutondikanganisa kuinjoya nemukadzi wangu ndakaroora ndivo baba Joa pakati garai kukadoma kwenyu ikoko muchiita zvechihure zvenyu izvozvo. So muramo wokurwara nemainini havari kupezve varipo ndauya navo vari panze vapenyu vanaya havari nani vakatouya mukatoona gumbo racho kakatongooma vanonzi Pride zvida kuvaona vari panze kuda kuvaona here saka kuudza chete chekuti munhu akanga achirwara pari zvino state yake adii ndokuti imba yevanhu vapenyu haingapiri kukwadzwarwanirwa kumusha handii unless kana paapagara paine zvimwe handii pamunenge muchiitwa zvese zvichiitika munongoenda here kuna amai ava mati amwene venyama vanotozviziva vakatotsiura akasvika pakuneta amai muri pano semunhu mukuru dzimwe nyaya dzoda kubatsirwa nevaridzi vadzo ndotikapinda muchokwadi chete ndotinongoitwa zvinhu zvese zvinaka musha wevana wakamira sei musoro ivedana musha wevana vangu kunetsana kwakuripo zvishuru ainetsana asi baba paurwere apa ndopaita kusawirirana zvakanaka kuti mudzimai wake mwanakomana wangu akaenda kuurwere saka urwere ndobva waitawo zviringaniwo inini ndaipota ndichitoendawo nekuchipatara unoona asi mwana wangu uyu aidawo mudzimai wake saka zvinhu zvakanetsa kuti mudzimai apota achiendawo kunoona mumwe wake saka vanga vangokandidzana mashoko akasvika pakutokanganisa kubata ambuya zvinhu zvandakatosodawo ipapo but akabvuma mhosva ikataurika tikatarisira murooro wangu kuti anofanira kudzoka kupi kumba nyaya inenge yaitange agadzana kuti varalipiwa toone murooro wangu haana kuuya zvechokwadi ndotsinira pa9 manzi dzakwana kugara kwaita dzakwana 9 manzi ndakata kutarisirawo kuti ndodawo mhuri yangu idzoke kupi kumba sezvo nyaya yataurika varipanaka saka murooro anofanira kudzoka panzvimbo ndakazongonzwa serimu wangu uyu kurungaenda kunotora mwana akutogara kuti akudzidza achigara kuna mai vake vakauya kuzotora vega seri pamba pemwana pemukwasha wavo kuzotora mwana vakuenda naye kunomunyoresa chikoro pakutodzidza ikoko asi pachine merejeri apa kana zvadaro kugarisana zveshawa inonetsana asi imba imunogadzirisa mega imba ndimi vaviri munozivana munenge muchingogadzisana muri 2 nesuwo kuti akabva neko taingonetsanawo but inini ndenge chitoona kuti ndoda musha wangu kana vari pasa izvozvo ndodzokera kumba kwangu so ndakandotsvaka kuona kuti nyaya yachona yakamira sei kuitira kuti tisapedzere nguva hapana mwana mudiki pavanhu vari pamberi penyu murume mudzimai uri kumuda here mudzimai wangu ndomuda zvekuti amai ungautaura baba Hambe mambo muzunga zvekutaurwa nomurume here munoda here imba yenyu inimba handichakwanisa ndo tingatonge nyaya tichitonga nyaya dzakapagara because tifambe nenyaya tinoitiwa pagiraunda so mutemo wechivanhu handitika munhu kana usingade munhu aurambe munhu nemaaction handiti makoa 9 months haupo pamba
murume anoda mukadzi wake 9 months. Mamusoro da. Parikunzi 9 months ndopokana nako noti ndakaenda ukadoma muna April. April ipapo inini handisiri chakandipa kuti nditi nemba ndichakwanisa. Murume wangu ndiye akatanga kundiudza kuti achandidi. Ndofunga ndakatomudhekodha achitotaura kuti chamunokwanisa kuita ndechekuti imi munokwanisa kuuya kuno kumotora hembe dzenyu mosiyana neni nokuti zvokuswera muchinditongesa matare. Inini handichaita sei, handichakwanisa. Akataura zvakawanda ipapo. Akataura zvakawanda papo ari iye akatanga kunita sei? Pamusoro kundiramba. Mushamazimunyarara. Ndiye akatanga kundiramba. Achitaura kuti hanzi akuda kuroora mumwe mukadzi. Nyaya iri apa. Ndo-audio. Haigone kuti mutambise nguva yedare. Muchinyenge dzadzo. Anokwanisa kuitera. But atidi kuti nyaya igozoenda vanhu muchiti mukadzi uya ndiye akaramba mukadzi. Ndinoda kuti tinzwe kuti iye akanga achitaura kuti chii before uyu kuti azotaura kuti zvakazodai. You my gunung I don't. Jinda taura. Yes. But still uchaitwa gunun'una murume inhau yeperiod yamakanga matora muri out. Ndonyaya dzaita kutaura kwakawanda twese yaive nyaya yekuti murume ari kuda mukadzi wake. Pamusoro wedare inini chakandikonzeresa kuti inini nditirege ndiconcentrate nekubereka. Nyaya yekuti ndauya kuno kwachona aindidzinga pambedha kuti burukai pambedha rarai pasi. Mwayazotizadza edzi dzenyu dzamabva nadzo kadoko. Inini ndichiti ndauya kuzoona umwe wangu ndichidzokera kuurwere mangwana. Mumba medu zveshuwa takazvarwa tiripo 3 inini ndini first born. Vana vekwana mai guru vana vekwana mai nini handingavatarisire kuti vanosiya dzimba dzavo kuuya kuzogarira urwere hwemwana wamai vangu. Saka kwanga kuine vana kumba vadiki. Ane kamwana kadiki kopedzisira kane 2 years. Ndokananga ndinako nevamwe vakuru vanga varipo. Ndaiti ndogara kunoko. Ndikagara mazuva ndonodongorera kumba kwangu. Ine vana vangani? Tine 2. Wakamira sei? Pana ane 8 years nane 3 years. Ayo ndaruchidzo vakamira sei? Vakupatsani sikana komana. Vakomana vese. Ndichandiri kuda makore because tiri kuona kuti kumunimina uko kune mwana wamaitadzira kwetu nekumba. Kokwenyu kumba kwamaitadzira kudzokera kwachona kwakusinda mwana mudiki. Tomuona kune mwana ane 3 years. Kumba kwangu ndaida kudzokera asi kuti zvandaiitwa ndauya ikoko. Ndopandiri ipapo ndopandika kuti uya bati mukadzi umuti wanga asina uye auya marara omudzinga pamberi. Akauya achitora hembe kamwe chete chewanga. Akauya achitora hembe kamwe chete ndopakaenda ndobvaenderatu. Ataura muchinzwa kuti akati akwira pamubhedha ini mukandibva handizive zvauya nazvo. Ndopaaisa audio iyi nguva yanga yareba dzaa 2 months 3 months asina kuuya. Saka inini ndosaka ndakasvika pakuti alright saka nguva yese imwe muchiita sei. Inini mwedzi yandinonyatsoziva mushure monge ndataura nyaya iyi mushure monge ndataura nyaya yangu iyi ndatizwe nini ndakazoti inini
kose musakwanise kumba kuzotsvaira tichi ndo akandudza mashoko andataura yandi ndobva agara zvadaro ndo pandakatanga kunzwayo nemagariro iwayo kana kune kuitirana ipo ndokwavari kuti inini hangu ndichaona zvichiita zvinokudzwa ndichaona zvichiita inini ndosaka ndakauya kuno kudare kuti tiyananise ngomira yataurira ndosaka ndakauya kuno kudare kuti mutiyananise because gara ndichauya izvozvi tikada kuvhura yangu foni mameseji anenge achingoti ndichauya ndikuya good night sweet dreams izvozvi ari kushanda kubhawa akatotsvagirwa basa ari kushanda kubhawa mukadzi womunhu ane murume waanaye izvizvi asi anenge achiti ndikuya good night ndikakuswera mangwana dai mameseji acho foni iripo panze ndokuradza kana achinge aine murume akatora mukadzi uyu ndiwo munosungisa kamudari bati kana paine munhu wamunonyatsoziva kuti akatora mukadzi wangu imimi musati marambana anosungwa akauya kudai iye ndiye achatomudura because ini ndakatoudzwa ndozvitoripo because mwedzi mwe anotombomufonera otonzi katafoni anonetsa munhu wako ndai ndiri munhu anorekodha mufoni ine handirekodhi mani ndotofoona ndopomufona zvekuma99 manheru chofonera ane paakambobata here mudzimai wake kuti ane chikomba beside zvekunzwa nevanhu ane paakambobata here hapana mositoda mataitibho ndikataura indanzwa hapana ane paakambokana pasina paakabata toita nezvine kurukode kutonga nyaya dzekuti hapana hamiri ipapo hapana pamusoro wedani inini ndikukokana napo pekuti anzi ini ndine umwe murume kana kuti kumashure ari panokushanda ndiri kushanda chikonzero chikungi pakushanda aikamai munoti onguva tokubvunzai kutotarira jekero pamakafunga kuzoenda kubasa makanga mavaudzere baba pandakafunga kuenda vanoramba mumekani kwete wakopinda basa usina kutaura kumurume nekuti tanga wakangopinda basa usina kutaura kumurume ndizvo here ndozoda mamba azive fokenda womiri wakadini wonza kuti mamba anotodii saka munogoramba sei ndozi murume kuti akufungirei zvaanenge achikufungira kana mazoona imakutokwanisa kutoenda kubasa mukadzi wenyu mai venyu vari kupiwa mataura kuti vari pani nokuti takanga tarambana makarambira mani tinotopiwa chiita sei handiti mataura kuti mhosva dzakaparwa mhosva murume anga ari munzira yekubhadhara akatobhadhara $250 pa900 yakachajwa akatoya akapama imwe pamusoro kutozunza mai vangu kuda kutovarowa kutovaudza kuti ambuya vanomamiswa achitaura mashoko iwani pamusoro mama teerera ujemusikana kuti vazotaura izvozvo baba zvamamba ari kukubvunza mati majaha kuti waakusenza ukati unganiti wakabvumwa nomurume wako kwete taza kuti iwe namai vako ndo vakatoenda kubasa wega wakazoona kuti uko ndanaka ukwaipo waenda kubasa izvoka wakapi uri mukadzi womunhu ngatopinde basa ini misikani murume misikani amenosabuko pavari kuti vanga varambana sei ari kuti tanga tarambana not officially kungorambana munhu ari paprocess yekubhadhara mhosva dzaakaita oti tanga tarambana ngepapi pamuri kuti mamakarambana makagara pasi mukatongwa zvikaofficializwa kuti marambana makarambana muri mega pamafoni makaenda pana namai mukanorambana makarambana sei kana kuti tanga tarambana murume ari kuklema mukadzi wake nhasi munomudari kuti mukadzi wangu ane munguva ndozvadeni 100 minutes in agreement toziziva kana dzimwe iye achadzokupa murume kuti asuwa mukadzi agarisa hana bonde agarisa hana bonde saka imi sei muri kuti mamakarambana nemurume pamwe togona kutonga tipasai ini ndichiri kuti ndikutaura kuti tanga takarambana ndopaakafonesa mukadzi waakafonesa achitaura kuti kuna mai vangu udzai hure renyu risachafona pafoni yangu ini ndane umwe mukadzi toti mashoko matukane pafoni ndokubva mama vati ini ndakatotanga kuti kuna mama uku kuchekuti kune mwana wangu inini handikwanisi kuchengeterwa mwana neumwe mukadzi ende munotora mwana wangu kana baba Joe varowa
mama ndipo akakwira kwaakatora mwana. Wakamuona mukadzi wacho? Mai venyu ndo vasina kukwana. Ini handina kumuona mukadzi. Inzwa aitoda kutaurirai. Mai venyu havana kutaura kuti enda. Kutaure mashoko angu. Mai venyu havana kuita mushe njere dzavo. Ava vari pano. Ndo vandiri kudzi. Handisi kuwanyera. Ndozandikutaura kuti vari pano vantu. Haugone kupindira nyaya mumafezi evana to such an extent. Ndoti wakutonotora mwana. Kweiwewe pache zvako muridzi womukadzi, muridzi womurume. Wanzwa kuti murume wako atora mukadzi, hauna basa nazvo. Wanzwa kuti wakutotuma kuti endai munotora mwana wangu. Ndizvo zvatingashaenda unotora. Inini ndandisingakwanisi kuti. Ndizvo here zvatingaita. Izvozvo ndochivanhu here chatingaita. Ambuya ndovotomanya kunotora mwana kunzi mukwasha nokuti aroora mumukadzi. Saka akaroora kwemukadzi zvesho. Hakuna mudzimai ichava. Maiye sei? Inzwai dzimba kana musingadzide. Dzimba kana musingadzide. Regai kushupika nadzo. Ezvino hembe dzako dziripi? Dziripo kwandegara. Ndodzinokwanira kugara kumba kwake. Ndodzinokwanirwa here kugara kumba kwake hembe dzenyu imimi. Kana muchiti imimi murume hamuchamuda, mwana makatotora kuti mwana wangu angachengetwe nomumwe mukadzi, maende munotora. Makadii kuti maende munotora hembe dzangu nemwana wangu. Vakapinda mubedroom mai vako vakatora hembe. Bedroom wako unopinda nomurume wako. Wakaringwa kuti endai munotora hembe wopinda bedroom. Ambuya vachavasireti. Hatiperekedzere nyaya dzakadaro havasireti. Chivanhu hachibvumi kuti ndizvo zvakadaro. Mai ndo vapesarisa mwana. Ambuya. Baba vachiripo here baba venyu? Baba vangu vakashaya ndi 25. Saka mai ndo vakutamba namba dzacho. Vakutamba namba 9. Ndava wemudada amai. Saka bvunza vari kunze kwedare toita kunge tichikuwa zese. Nai mai, mutemo wechivanhu unotendera here kuti imi munopinda pakati penyaya dzevana nenzira yakadai? Inini hamuna kupindura mai, hamuna kupindura. Mirai, nyararai mai, nyararai. Muda kuita mudhudhuru muchienda kumberi. Pindurai mubvunzo uri kubvunzwa naMbambo. Mutemo unobvumira here mupinde pakati pema-affairs evana? Hapasi kuda explanation, otherwise if it's an explanation muchaona mukana. Pindurai mubvunzo iwoyo first. Wait. Mambo mungachienda nyumbe. Mukwasha munomuziva kubva papi amai? Mukwasha here munoziva kana kuti mapoto atikutonganiswa mundaraunda? Mapoto. Vana vangani? 2. Mapoto. Baba vari ku? Murume wangu vakashaya. Muchemu tokubhadharisa. Akachova totora mbudzi. Ndochaiti mama yangu chemwe muno. Iva kazhanza kuti maposa imbe mwana iyi. Ko tanzwa kuti mukwasha uyu ane nguva yamakanetsana naye, mukasvika pakuti aiwa kuti zvinhu zvangu zvifambe, zvinoda kuti uripe zvakati, ndobva atotanga kuripa. Haasati apedza kuripa, pauya here kuti imwe nyaya. Saka muri kuti chiini nemwana wenyu panguvacho? Ini ndakati kumukwasha, imimi nyaya dzenyu dzandidya onai dzamuri kuita hazviite zvamutasei zvamuri kuita. Endai kuminyai wenyu, mameseji ari mandevasendera mufoni. Endai kuminyai wenyu, muye nemunyai wenyu, tizotonga chii? Tizotonga nyaya. Mukwasha uyo mukamutonga nhasi handiti, toti nhasi vataurirana nyaya handiti. Mangwana yowe anotuka. Kutuka ndokwatakanzwa kuti zvamuripisa mupenhatu. Kuno kutonzi tamuripisa kuda kundobva auya. Ndobva ndatuma uyu kuti enda kwasisi vako andidya. Unotsanangura zvinonetsa, ndo vandinoti vaende newe vakudzorere kupi? Kumba kwako. Ndo pakanzi vabuda munamhatu vari 3 vana vangu anditi. Ndobva ndasendera mukwasha, ndakaita mufonera anodera foni, ndobva azondifonera. Ndobva ndamudza nyaya ndokumbirawo mejo vafanira kuuya kumba nhasi. Asi ndokumbirawo vaperekedze chii?
munin'ina wavo pane munamatoida kuitwa, asi kana vakakurumbidza vanoita sei? Vanouya asi vakanonoka vanoya mangwana. Mukwasha akati ewe mai, ati ewe mai, ini ndinoenda kubasa ndochera motoro. Ndabva kubasa kuye ndasvika pamba, Mukwasha achisvika akadhakwa zvokudhakwa zviri. Makadii makadati kwemadiwa? Mama ndandauya. Ndati ndizoonawo chii? Ndizoonawo mhuri. Ndikati mhuri chii iripo? Zvanziwo Mejo uri kupi? Ndikati Mejo uri pasisi vavo. Kungodaro Mukwasha ndobva asimuka. Ndikaenda pane uyu mwana wangu wokurwara, zvikanzi iwewe imbwewe. Ndiwe kumutesogera zvakanaka nemukadzi wangu. Akakuroya gumbo iri, akagona dei akatokuuraya. Ndipe mukadzi wangu. Ndobva ndati baba Jo, amuudze mai nini kuti mwakupe chii mukadzi wenyu? Mukadzi munoudza inini kuti mai ndipe chii? Ndipe mukadzi wangu nokuti ndini ndakabereka chii? Mudzimai wenyu. Sipanzi futseki. Stupid. Zvese uri dushu. Vakasidza mbama. Mai ini munoda kuti mukari munoda kuti zvese izvozvo ndozvatiri kuti imhosva yakaparwa nemukwasha. Handiti yaparwa ndobva masvika pekuripisana. Angatoripa iyi ndiye kumusoro kwekuripa. Iri mhosva yekurasa hunhu kwemukwasha kwamunhu. Mwana wenyu imimi mai vemwana imimi nditokone murume anozvidzwa chaiko. Mwana wenyu arwara, mwana wenyu ari kumurume wake angatopedza 6 months muinaye achiti ndakagarira munini anorwara. Imi muripo mai vake? Handina mwana akararwa 6 months. 2 months 2 weeks ari muchipatara. Idzodzo 2 months idzodzo imi muri kupi? Basa renyu nderei? Uya nomurume wake. Nokuti imimi chiripo ndechekuti uyo kauyo ari kwaari ikoko chavo kutsvaga mari zvekuti mai vane mari here kuti munin'ina ari kurwara anenge abatsirike. Imi muchichengeta mwana wenyuka, kwete kuti mungatoya mounganira munhu ari kurwara kunzi atsingwa gumbo kana kuti aitwa sei. Ndiwo munounganira, kuungana kwacho kwakunoafekta imba yeumwe. Imi mato yekubasa ndiyo zvatingaita. Mwana wenyu atove kubasa, mukadzi womunhu asati arambwa. Ndizvo here? Totarambarisa vana here. Zvakauya here mupfungwa menyu zvinhu zvatiri kutaura kana kuti hazvina? Mupfungwa mangu zvamutora zvakauya maningi. Asi weye kuenda kumba, hayo kuti aende kumba mwana uya ndidi. Painetsa nokuda kwemurume wake. Chandikutsanangura mama, mwana ndimi munaye akauya kuzviona munin'ina wake achirwara. Vauya vana vaungana pana mai vavo, hapana chakaitwa kana. Vari kuona munin'ina ari kurwara. Munin'ina ari kurwara haasati anyatsoita zvakanaka kana kuti aita zvakanaka, nokuti kana muchiti 2 months ndodzarwara munhu. Ko mukadzi wemunhu mumusha menyu ari kudei after 2 months? Nokuti mukuramba kuti mukadzi akarwara kwenguva yakareba, uya abve ngataura kuti akarwara kwenguva yakareba. Tinoda kuti tichidzokera pekuti 2 months chete nekutowana basa rekutotsvaga kutoseedza munhu. Ndizvo here zvatingataura? Pamaziso penyu mukadzi ane murume wake wamuri kuziva kuti mwana wangu uyo mukadzi womunhu wayo akatombobhadhara $250 achiripwa. Handimakoa ndopandiri kukudza kuti imimi muchitora mari kana kuti muchinosiya mwana wenyu akuenda kubasa, zvinorambika here kuti vana venyu vanogona kuuya kwamuri vachiita mabasa echihure mumaso menyu imi makavatarisa? Ndo pane muromo uri kubva kumukwacha manje kuti mukadzi wangu angagarepo sachero mutaimi ari kupi? Ari kunonzi munhu ari kurwara. Ndindatumudza kuti hamupo sezvakaita baba havapo vakashaika. Handiti imi muripo, munogona kubika poiti ndokubikira mwana wenyu, munogona kutangira sadza rekuti adye zvamurizvo. Avo vauya vabatsiridzi akutoenda kubasa, ndopane mubvunzo wangu. Toda kuti ndizive kuti murume uyo asazotaurisa zvemunhu aone kuti nyaya yemukadzi kana isipo haipo, hatigone kuvaka dzimba dzinenge dzisipo.
sei haipo ine kuwandirana manje akadoma Dhora kwenda Dhora kuzo aitadza here kubva kuDhora kuzorara kumba kwake mangwana Dhora wende unoona hwere wodzoka tingave mari ndagwadzeyo kana pa 2 weeks ndorara kamweche ndaikwanisa asi chikonzero chakaita kuti ndisauye zvandaiitwa ndauya kunokumba kwacho ndo zvaindikonzeresa kuti ndisauye murume anorova muri kuona iyi aindidzinga chindituka makamboendera kumapurisa nokuti munhu hakuna munhu anotenderwa kuva akatomboenda mukaenda papfupa jena pavanondisiya akadii anofanira kusungwa munhu akaita basa rekuva munhu sungwa chako kuenda kujera hazvina mubvunzo domestic violence haina tsvete yatiri kutaura iyi kesi yandakatopedzisira kuenda nayo ndeyandadatobewa nebanga negirlfriend yake yanogara pamba patotogara ipapo asi ini achinditi ndiri fambe asi iye achidanana nemunhu saka paregai kuisa nyaya yeugwere itai nyaya yeunzenza vese muri manzenza dzevanhu unonyenga hamugari panawo sati wandire pano onyenga geopoliti baba paunogara iwe wakati waenda ukati chanzi yangu yanaka uyo akasara kuna kuti chanzi yangu yadi yanaka saka isusu kuedza kubhunyundura kutsvaga kuti zvatakagarira pano sedare ramambo zvikave zviri kure hapana pamusoro yedani inini pakuti inini ndindakaenda kunogarira munin'ina wangu mama wangu achitadza kugarira munin'ina wangu nyaya kuti mama wangu havana murume vakafirwa inini nemurume wangu hatikwanise kuchengeta mai vangu chero iye ari apa hakwanise kutumira grosa ropera kumwedzi kwega kwega achichengeta mai mama vaitoenda kubasa kuti ivo vakwanise kuzvichengeta vachiri kuzvinzwa vanga zvisingakwanisika kuti vasiye basa vagarire munin'ina wangu kwaidiwa $100 per day pa100 iyo inodwa every day yaitwa every day yaitengwa mushonga every day ndaitotumira mari kuti mari andakabudisa paurwere unosvika zvoma 500 ndaivatumira baba jo mara ndaitovatumira baba jo sadaka chiterera unje ndozvaita here unopinda basa uchisemba yako here ipapo ndo panopinda mai vako kuti ndiya inzenza nokuti mai vako vabvuma kuti upinde basa iwe uri murume womuridzi mai vako vabvuma kuti wewe unouya mangwana orega mwana vakutomukumbira nefoni baba jo makadi kukwira we namai kuya kunokura baba jo baba jo ndayani mudzimai wako ndakandimukumbira kuti tiende pakati zvakatadzika here dola verengai tichipindurana iwo neni baba jo zvakanaka zvisina kushata pamusoro ive dare mai vangu handingavatora ndiputsira imba mai vangu ndofunga tikatombosvika pakusatowirirana tichinetsana vachindudza kuti dzokera kumba kwako dzokera kumba kwako ini ndichitaura kuti inini handichakwanise kunogara nemurume uyo nekuda kwezvikonzero zvekuti hatigarisane zvakanaka nemurume mutemo wedu wechivanhu nekuti iye ndiakandiramba kana munhu achinzi arambwa anerambwa nekupiwa code of divorce kana kuti gupuro iwe hatichakuda mari iyi cheni zvino hazvina kuitika izvo ipapo pafoni chero pandaivafonera ndikati ndini maijoaita kuti maijo kupa ndikuzivi wakaenda kuna sadombu here havana munyaya nyaya wedu ndimama wakagara vako ndiani mama wakagara mama ndo vakatobudisa mari kuno makaenda here kuna kumnyaya mama vanodziziva nyaya dzacho ndakavaudza imzvai handa pakwakapisa $250 handiti apa ndambonzwa mai muchiti mapoto rinobviswa $250 kuti nditi mapoto anobviswa $250 here ndambonzwa pamuchiti vabvunzwa namambo kati vanhu avo vakavanzi havakurova mapoto avanondibvisira kana senti $250 yaienda poto kananga ari mapoto mogamucha mari yemapoto $250 yakanga iri mari yekuripa mhosva yekutuka ampurera uyu murume wetu ngatiti kana tichiita nyaya ngatiitarisei problem pairi ngatiti mapora mai ava munyama wavakaita ndarinza kuti muchaona sevatongi mai ava havana baba mumba saka mukwasha akapinda musho wakadaro anenge ari bhuli handiti mapa angatotonga musha iwoyo ndonyaya iri apapa
Handiti makwana hapana respect. Mungabisana nambuya venyu mukanya muchituka mbuya vakazviona kwani chirudzii zvinhu zvakadaro makazviona kupi kuti vanhu chedu asi makuna herewa. Saka mukaona nyaya nemakuna mberi munofanirwa kutsvaga kuti what is the cause of that problem. Monyatsoona kuti pane nhau yemunhu uri kutora mwana wemunhu kupinda naye pabonde uchiita vana naye asi usingarespect kuti mwana akabva pano. Ndo pane nyaya iri panapa. Handiti makwana vakuvacha havaremekedze musha une vana vasikana vari mumusha mabai vavo, vana vasina baba varipo, vasina bvudzi varipo. Ndo nyaya iri apa kukanya. Handiti aipo ukaona munhu aitutira mai vako vakakubereka kuti matuzvi wakazodini ukaita sei mukuwasha. Hakuna zvinhu zvakadaro, hakuna zvinhu zvakadaro, hakuna zvinhu zvakadaro. But isusu manje munyika semuno musati mazosvika pakaoma, tinoda kuti dzimba dzinenge dzisipo musadziite kuti dziripo ipo pasina chinhu chiripo. Titaurirei panapa kuti muri kuda zvekunovaka musha wenyu here, tikudzorerei munovaka musha wenyu. Kana pasina musha uripo tauriranai pano, kwete zvekuti pafoni zvakazodai zvikadai. Hapana zvatetiita, teitaura nyaya dzemahombo. Kozi nyaya yakuda kutoita kuti 3 hours manje taurai zvinoita kuti vamwe vapindewo pamusoro ini ndatendokunga ndataura ngeti ini mhuri yangu ndoida dzimwe dzenguva zvese zvandaisina ndaita zvimwe chipo chekuti munguva inenge yareba saka ndinowana china havasi kukwanisa zvimwe izvozvo ukataura mukadzi akauya kumba kwacho auya kundauyazoona kuti unomudzinga kuti unotizadza edzi kuda kudzinga mukadzi chikuratidza kuti iwe toda kuti provhire kuti inini kuda mukadzi wangu ndaita izvi. Iyo mari yautaura ambuya wataura kuti mapoto wairi pamhosva yawanga watuka ambuya ukavazunza ukatenda kuvarova iwewe nadzowe zikatumira hore rako kana kuenda kunobaya mukadzi uine banga tiprovhire kuti uda mukadzi iwe sei uri kuti uda mukadzi iwe pamwe uda kupunyuka uzoti muri kuzoona ndakataura mudare mumwe kuti munhu uda mukadzi ugomuuraya. Ndakataura mudare mumwe kuti uda mukadzi tiprovhire kuti uda mukadzi ake zvakanaka. Chandikudira mudzime wangu chipo chekuti tine vana naye handiti. Saka chipo chekuti nezvandakaripawo mhosva yangu yandakaripa kuripo kwautaura mhanu sadade nako mhaniyo chinhu chaungada uchidada nacho muno ndechekuti taura kuti ndakaroora mukadzi uyu. Hakuna kutaura nyaya kuti ndakaripa. Kuripa kuitei mumusha mevanhu, kuitei kuripa. Ungadai kuti wakabhadhara $250 pavana 2 wakazvara nemwana wemunhu. Tsvagirai kuno wakavapa here ava kuti ndindire mukadzi uyu. Makapiwa here mari? Wakauya makapiwa tsvagirai kuno here? wakauya ne$40. Makapiwa tsvagirai kuno. Saka mukwasha anozikanwa imba yavo haisi imba yekuti inonzi vakarambana. Vanorambana negupuro asingachade umwe pautu hwavo anobvisa gupuro ofa umwe. Handiti ndokuti titi isusu muchibuda muno toziva kuti vanhu vakarambana pamberi pendare ramambo. Handiti ka chazouya mangwana tinowana matauriro atinochiita. Handiti mapanzo kwete masumukati inzani. Vana vanayi vakomana vese tinozosvika kwese kuti akukuudza unofanira kudai unofanira kudai dai. Nyaya iri panapa mubvunzo wangu wokupedzisira iwo wati mukadzi ndinomuda. Mukadzi tiudze uri kuda here imba yako? Handichakwanisa. Ipe gupuro izvozvo chiona. Ipe gupuro tiri muno. Ipe gupuro tanchamuda. Inonzi token of divorce. Ndio chinonzi kurambana ichocho.
Mutiitire chivanhu ipapo. Mutare mamambo hamuna kutanga kuita nhasi. Unzai munhu mutuku muitonge matangira ipapo. Iye hana hama here. Shumba zvanzi kundosera sisi ishoko amai kuna amai vari kuno mai vacho vanobereka shumba ndo vari kuramba kuti vanzo kuti avari kutaura kuti kudii baba vari pano varipo mambo baba isa process iwe shumba zvanzi kundosera yaramba kufukiga aiwa apa ndane chikumbiro icho pavana vangu ndo ndandine chikumbiro kuti inini vana vachapinda mabasi chanuira iwe kutaura zvakawanda ataura zvinotaura sanangura ako shamwadamu ndati vana sezvo vari vakomana ndokwanisa kuvachengete kuvariritira nyangudai vari vasikana vasikana dzimwe dzinguva vanoti vasikana vanenge vari vako kuvariritira ukashandisa vana nokuti vakomana ndinogona kuvariritira aiwa vana vanogona kuenda kuna dai kuti vari vavasikana vanoenda kuna mai vavo asi vakomana ndoti ndodanaidzidzi uchengeta mutemo wenyika kwete wamambo wenyika napurezidendi apo mwana ari under 18 years haatenderwi kusiyana namai vake asi kana uyu mukadzi akati aiwa vana ava chengetai vana muchiwirirana hapana chakadii chakaipa handiti wapanzwisa ungadai wati ndoda kuti ndizive mambo because ndakasununguka hangu kuchengeta vana vangu kuti mukadzi uyu anoti chiine nhau yei yevana handiti wakwana kwete kutora vana vatinozoona vana vachi ukaona mwana achirohwa pafoni apa hauzvide handiti wakwana iyo inyaya yamunotaurirana mukadzi nemurume isingapinde dare redu because isusu mwana kana achingori pasi pe 18 years haatorwe nemurume pane anoenda kuchikoro ndiwo ndaiti ndiye akatova chitotorwa achida kutonyora matest saka makatora mwana haana kunyora matesti muchitora mwana kuchikoro vakanopinza handine chikoro chipi chinoenda kumwana asina transfer letter ngonosvika achipinda chikoro ikoko ngotora mwana kuda kunyora ubva zvine basa imi chandoda kukubatsirai kurambana hakusi kuurayana handiti kana muinde vana vanhu hapana kurambana kukonana handi mapanzwa kukonana vanhu vakakonana vanhu 2 vanogona kuzotaurirana vowirirana handiti saka panotaurirana vanhu vachikonana isusu hatitore divi pazviri handiti ka ini tiri kutiye zvino kana marambana mudare nyaya yevana munotaurirana handiti kana vakatombokutorera vana ivavo vakaenda nayo iwewe kana uchida vana vako nezvikonzero unoaplya kucivil court inonzi custodianship handiti uchiisa zvikonzero zvaungade kutora vana kuna mai vavo uchigara navo iwewe handiti wapanzwa zvikonzero nditori nazvo saka iyoyo ukaona mataurirano nevavo imi mune chii chamungati mwana kana vana akada kutora vana vake kuti avachengete chamungakonane nacho chii amaidi utaurira inini handirambe kuti atore vana asi kuti iye semunhu wemurume anogara nawo sei
ari padhuze nemubvunza aigwaripa handisiri tiri kuda ini vako vese ndinamubvunzei murume vakasununguka kuti uda kunditorera vana unogara navo sei mobva mazisa anaipapa bamini vagara varipo kuna bamini varipo kubamini wangu ndiye akagara achingogara nevana bamini ngatimbodai ndingishama yangu chengeta vana vako vari kuna mai vavo. Kana wachengeta vana vako vari kuna mai vavo vanokundikana. Kana vakundikana vana kana vasisiri kugara zvakanaka, kana ivo vakundikana vanotora vana vovaisa kuna baba vavo. Handiti wakawana because kurambana hakusiri kunoparadzanisa vana nababa vavo. Handiti iye zvino uyu kana holiday mwana achienda kuchikoro akaenda kuchikoro kwa holiday ngavaende kuna baba vavo. Ibhora vana mukavira mwana somuda pamusoro ida unoona yairipo icho wangu iye kuti izvezvi vari kushanda kwakushanda handiti ambuye vangu vanochiendawo kubasa dzimwe dzinguva ndaitomboenda tiona 7-8 o'clock vana manheru zvasichaya kana kuti so ndati nini kana iriyo ichaapplya custodianship usiku kukora kutore vana ndaifunga kuti uchaita njere yakangwara kuti baba vangu namai vangu vapenyu. Ndaikumbira kuna mai kuti vana vangu vagare kuna mbuya. Mbuya aripo, baba varipo, sekuru vevana. Uchikumbira kupi? Kumudzimai wako muchiwirana. Next court. Chitaura basi ngavasaini. Next